kana kune munhu anodyara vanhu munyika yeZimbabwe aiwa handisengezo Tshabangu ndinoda kuti aiwa vanhu vakaona sengezo Tshabangu achinoitwa aiwa mukuru weopposition muParliament nebackdoor asi muzora nhasi aiwa anozviteka easy otouya achito mita vanhu kana kutogreeta vanhu as if everything is normal. Saka mina mashoko atagwa na sengezo Tshabangu noti bva subscribe like ubva watina on the bell icon. Sengezo Tshabangu anonyora achiti good morning all, I wish to announce that I've been successfully selected to become the leader of the opposition in Parliament in both the lower and the upper house. I welcome the move and promise to serve for both my party CCC and the country at large. We'll keep ZANU-PF at arm's length. Mashoko anoitagwa panapa nasengezo Tshabangu achiti awo acharepresenta vanhu vebato rake reCCC pamwe chete neZimbabwe yose. Mashoko atagwa nasengezo Tshabangu amene munoti kudii pamusoro pemashoko ake noti munomuziva mukomana uyu kuti aiwa ava ndivo vakomana veZANU-PF vari kushungurudza mawishes evanhu kana mavhotsi evanhu. Aiwa chimbotudzei mafungiro enyu ine mucomment section medu mutize mafungiro enyu. Aiwa musangano subscribe kulike channel tina on the bell icon.